Ndikanditokwazai kuti svondo rinotadzoka tinoimba kuti makava nesvondo yakanaka. Svondo rine musoro wenyaya inoti Mwari anondiona. So musoro uyu wakabva pamurangariro wekuti Hagari akarangarwa naMwari. Even though akanga aita zvakaipa kana kuti maactions ake akanga asiri justified kuti aregererwe because paakaitwa pamuviri naAbhurama akatanga kudadira Sara achobva amudzinga. Saka pandiri kutangira pacho akanga akagara musango adzingwa kumba kwaSara. Saka ndichatangira hangu pa7. Pa7 panoti mutumwa waJehovha akawana Hagari ari pedyo netsime raiva murenje. Rakanga riri tsime rakanga riri parutivi rwomugwagwa unoenda kuShuri. Uye akati, Hagari murandakadzi waSara, wabvepiko uye unoendepiko? Iye akati, ndiri kutiza kubva kuna tenzikadzi wangu Sara. Ipapo mutumwa waJehovha akati kwaari, dzokera kuna tenzikadzi wako undozvininipisa pasi pake. Mutumwa akati, ndichawandisa zvizvarwa zvako zvokuti havangaverengeki. Mutumwa waJehovha akatiwo kwaari, iye zvino wane mimba, uchava nomwanakomana. Uchamutumidza zita rokuti Ishmaeri, nokuti Jehovha anzwa nezvokutambura kwako. Saka pavhesi 13 panoti Hagari akapa zita iri kuna Jehovha, akataura naye akati, ndini Jehovha anondiona. Nokuti akati, zvino ndaona iye anondiona. Ndokusaka tsime rakanzi Bheri Rahai-Roi. Saka pakandikoshera pokuti hanzi ndaona iye anondiona. So nhasi pane ningirikeni meseji yekuti zvimwe pane mumwe munhu ari panguva izvo zvekuti wakaomerwa zvakanyanya, wapererwa nemazano, ufunga pamwe Mwari havasi kukunzwa, pamwe Mwari havasi kupindura minamato yako. Anything can happen kana kuti you could be in any situation. Shoko rinoratidza kuti hapana Mwari pawasingaoni. Funga kuti Hagari akagara musango kwaari, she wasn't expecting anyone kuti amuone, but Mwari vakamuona, vakamuudza zvinhu zviri kure kuti dzokera unozvininipisa, because Mwari anowanzotarisa zvinhu zviri kure kuti tizvibate nenzira dzakanaka, tibate even vanhu vatinoshandira kana kuti vanhu vanoshanda nesu munzira dzakanaka. Vakati dzokera unozvininipisa, ndichadai havana kuti dzokera kubva watanga kumutuka kuti panhasi ndakutuka, saka zvandakakurongera zvupenyu hwako zvapera pano. Mwari havanombodaro. Vakatoti ndicharopafadza rudzi rwako, mwana wako achazodai zvinhu zvikuru zvavakamupromisa Mwari. Saka Mwari havafi vakasiya munhu, havafi vakakurasa nometa kuti uri kufamba pakadii, pakaoma panenge. Vamwe vanhu vangatadzi kuziva zvauri kusangana nazvo muupenyu. Pamwe ndiwe wega unongoziva nhamo dzako, but hausiri wega. Mwari vanozviziva. Mwari ari kutoona pauri. So pamwe hapana wawakatomboudza, but Mwari vanozviziva. Pane imwe vhesi yandada kusheya iri kuna Mapisarema 139 pavhesi ya7 to 8 inongotaura almost the same thing, chochongo confirm kuti Mwari havatisiyi. Saka inoti zvoni, ndingaendepiko kuti ndibve pamweya wenyu? Ndingatizirepiko kuti ndibve pamberi penyu? Kana ndikakwira kumatenga, imi muriko. Kana ndikawarira mubhedha wangu kukadzika, imi muriko. Saka mazvinzi vadikani, kana paine ari panguva iyi, ndiye muridzi weshoko randokutaura kuti hapana Mwari pawasingakuona, hapana pasingasvike mweya waMwari. Nometa kunyange wakavharirwa mujeri chaimo chaimo, pamwe wakapiwa mhosva, pamwe wakatopara mhosva yacho,
zive kuti Mwari vanoregera, Mwari vanonzwa, Mwari vanoona. Saka usafunga uchiti hanzi hapana anondiona, hapasisina tariro. What's the purpose of living? Ndoraramirei. Usataura uchidaro. Ndakuverengera mavhesi kuti Mwari vari kukunzwa, Mwari vanokuona, Mwari vanokuda, Mwari vane hanya newe. Saka ndo meseji yangu kuzuva ranhasi vadikani. Sechipo. Amen. Toda kungotenda Mwari nemeseji yakakosha iri very powerful. Munoona vamwe tingatofunga kuti Hagari zvaakanga achidadira Sara, saka angadai Mwari vasina kutombomutarisa, vakangomusiya achingoona nhamo musango imomo sezvo anga adzingwa pamba. But Mwari vakasiyana nesu. Mwari vane maonero avo, vane maziviro avo. Mweya yatinayo ndo mweya wemunhu iyeye wavanenge vainayo. Saka Mwari havana kumboti watadzira Sara, saka ndakutokorasawo aiwa. Vakatomuti iye ndo paakazoti ndaona kuti ndikuonekwa. Anga atozviona kuti but ava havandidzinga, asi Mwari vanotondida. Iye anga atokanganisirawo vatenzi vake, asi Mwari vakati dzokera unozvininipisa, ukumbire uregerero. Maona ndokunaka kwakaita Mwari. Mwari vakasiyana nesu. Dai tirisunzva handitombodi kumuona, handitombodi akambotadzira Mwari havadaro. Ndo panoti baba ivavo vane mwoyo wakareba, vane rudo runoshamisa, vanotida tese. Ndosaka zvataurwa naDhorina achiti vanototiona tese tiri mumasituations edu imo, vanototiona kuti uyo. Ndosaka tichirarama tichiwana zvokudya tichiita sei. Mumwe anenge atoita zvakaipa, but Mwari vanotomuona nokuti vanomuda, vanotida. Toda kungotenda Mwari nekudiwa kwatinoitwa naMwari vadikani. Nyange uri munhamo yakaita sei, ziva kuti kudenga kuna Mwari. Nyange warambwa murume nei, ziva kuti Mwari vakutokuona. Saka toda kunge neshoko irori, shoko rakanaka zvikuru. Tirambe tasangana nenhamo zhinji, ingoziva kuti kudenga kuna Mwari vari kutondiona izvozvo. Zveshe wavanenge vachitokuonawo zvechokwadi. Amen. Tinotenda Mwari neshoko ranhasi. Tinotenda vadikani nekunzwa pamuchazonzwa shoko iri hayo kuti rinewo rakanaka. I always believe kuti hakuna shoko raMwari rinongoenda mahara, pane parinotonanga. Saka da kunamata ndichivhara, muve nesvondo rakanaka, muitiro zvakanaka. Ngatinamatei. Baba, ndoda kunyengetera neavo vachazoona vhidhiyo iyi kuti munovaziva makananga Mwari, kuti kana aripo akapererwa asvika pamagumo panguva ineyi, pamwe ari mujeri, pamwe pane paakavharirwa, pamwe pane situation yasamubvira audza munhu asingatomboona kuti pane pekubuda napo, asi shoko renyu rati munoona. Hagari akataura akati ndaona Mwari vanondiona. Munoona, muri kumuona munhu iyeye. Tinonyengetera mweya wokumutsiridzwa pamweya akanditarisa manera anoti mutsiridzwa, zoreredzwa pakare, gamuchira rudo rwaMwari, gamuchira kutenda kuti Mwari vanokuona, Mwari vanokuda, Mwari hakukanganwa. Nemuzita raJesu, amen. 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 Bye bye.